pamusoro wedare. Ini nyaya ndakwira dare ndakwira murume wangu. Ndoda kumupa chereni handichamuda. Ndozvibata mu. Wewe shamwari. Azvino mukadzi wako ndoda kupa chereni dare handichakuda. Ndazvinzwa mwana wangu. Nezvikonzero zvekwa mai. Pamusoro wedare. Inini ndane makore 3 ndichigara ndega. Uno akandisiya 2022. Kusvika izvezvi ndinogara ndega. Saka ndanetawo kugara ndega. Chingobikawo sadza ndichingorasa. Saka nguva yareba ndichigara ndega. Aiwa. Chama ndizoka. Bongo chaka. Ndizoka. All right. Ndinoda kuzaini kuti tangosvika muno takatambira munhu akati andichada ndo atibudisa shereni. Atibudisa shereni. Saka isusu mai sekretary wacho anongonyora kuti warambana. Ndizvozvo. Tinoda kuziva mareasons. Iwe ungobvuma kuti ndizvozvo. Tinoda kuti tizive kuti wakamusiyirei mukadzi akadai so. Musoro mambo. Kubuda kwandakaita mumba mama yao. Kubuda kwandakaita mumba memukadzi wangu. Ndiye akatondirongedzera hembe dzangu inini. Mushure mekunge tatotadza kuwirirana zvatakatadza kuwirirana. Ndizvo zvatoda kuti mutaure. Wozvimwe zvinhu zvinogadzirika. Pamwe nhasi ruponiso rwawe. Ndiye akatondirongedzera hembe. Ndikabuda mumba ndege. Taura naifunda zvachanangurira dare kuti paakandorongedzera hembe chakazoita kuti andorongedzera hembe aite zvakati. Dare rinoona shuwa kuti munhu zvinokonzera kuti iwo ude. Chakaitika ndechekuti ndine mumwe mukadzi wandinaye. Saka mukadzi uyu akagara mwana anga ari mucheche. Zvadaro mwana uyu akaita svondorese achirwara. Handina kuita svondorese ndichienda kumba kwamai. Wachibva wanditeera kwandakandiri. Wakatorengedza hembe dzangu wakadzirongedza. Ndobva wandiudza kuti ina chakuda panapa. Enda unogara kumba kwako. Ndokubuda kwandakaita. Usina kuwataura here kuti ndiye kumwana ari kurwara. Hapana chawaisa ziva. Saka iwe wakazvitambira sei? Ndangogamuchira zvavataura. Wagara kumba usingadi. Kozi iwe waifanira kuenda kunohukama kuti vapinde mukati menyaya. Mange iwe wakangotambira kuti waitoona kunge vabva vanonoka. Wagara unomudai mukadzi ukatongwasa budo. Mukadzi uyu chakamiri. Ndaimuda mukadzi wangu. Waimuda? Konasi. Nekuda kwekuti iye ndiye akandiudza kuti ndichada. Ayo. Weitaura mashoko anobatika. Nhasi hauchamuda nezvikonzero zvekuti here yangu kuti handichada nemaBP. Handichamuda nhasi nechikonzero chekuti iye akandiudza kuti handichada. Saka chakurambira unabasa nacho. Kana kuti uyu chauda kumurambira wofuta unabasa nacho kuti azive. Pamusoro imango. Taura chokwadi. Mukadzi wangu ndaimuda. But tine mamwe situations ataiita mumba medu yekuti ndagonotadza kutoenda kubasa. Andivhara radio. Ipapa. Ndagonotadza kutoenda kubasa andivhara radio watora hausi kubuda kana usina kuita zvakati zvipi? Kurara tese. Saka pamwe pacho asi tingatanga ari wrong here baba. Anga si wrong. But nyaya yayitika ndekudai so. Inini ndabatwa shuka. Ndochimwe chandinacho. Kubatwa shuka. Saka feeling cheche yekuti inini pese panenge achida kurara nemurume. Inini hazvikanda affect. Just the same down. Ayo. Kwete kuti ndaisarara naye. Yesachi. But tairara apo neapo. Saka mukadzi
yakagutsikana. Alright mnyingine. Nazvinzwa. Samukadzi auchadawo zvawo. Iye ati achakuda. Iwo auchamuda wako. Oh. Alright, taura nyame. Chinorarako kumba kwao nemudzimai wako uchivafonera bamiri yei taure tezwe kuti chii chiri kuitika kuti musauye buka ndoda kuti ipapo atipinduro rumamu ndipindure atidimuyeba pamusoro wemambo wangu tete avanifonera zvishoma but kandinoziva kamwe chete yanga isiri nyaya iyo pane imwe nyaya yanga iri yemasaga echibage wakaenda here kunogadzisa nyaya yemasaga echibage handina butatadzisa ndaisada kusangana nemukadzi wasangana nemukadzi asi ari nemukadzi kuti ana nyaya dzemasaga dzezve aiwe nyaya dzemasaga dzadziri dzateta anga ari madhiri amwe natetawo masaga echibage ozovatengesera chibage saka chakazotadzisa kwenda nateta ava chinyaya yekuti nochiona wongu mambo Wale waita akushamani. Amai budisa shere. Andi murume amchada. Pane nguomba nawo. Vashingirira amai. Mama gadiri. Matatu ndakula mta zvakati apa ndongoda wani ndofunga wani nacho mutomborizia ingotorai wani chete iroro ndo rakabvirwa nevakadzi kupi dzimba dzavo saka zvakashaika izvozvo ndoko wani ndiyoyo ndipe wani boza kana 2 years azvingabodi taurisa zvinonyorwa murume wangu ndakukupa shereni nenyaya yekuti handichakuda chikonzero ndechekuti makore awanda ndichigara ndega saka ndanetawo kugara ndega murume wangu avataura pachikuru ndizvozvo ende mawaya nani mukurongo sekuru enda kuna sekuru chano yaingochinja andofunga imba mareasons anobatika handiti saka tinoipasa tichikati ndichifara kuti mwana wati musununguro uyu akufarira kwaari gagara ariko masunungurwa mune zvamakashanda mose hapana hamuna propari munoda kugowa hapana enda akunosaini amai masunungurwa iwo wasunungurwa kuti saini apa wene aisi